Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo panapa ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndakazoroorwa hangu after that ndikachata, but before ndisati ndatanga kugara nemurume wangu ndaigara ndichingonamata siku nesikati ndichingoti Mwari, please just give me the chance yekuti kana ndava kugara nemurume wangu ndinge ndichizokwanisa kumuitirawo mwana, because ndainge ndichitya kuti nekuda kwechivi chandakaita zvimwe kuda ndaisazokwanisa kuzoitawo mwana. But I want to thank God kuti Mwari vakandiregerera, I guess ndikazokwanisa kuitawo vana vangu vaviri. I have only 2 boys that I gave birth to, even though ndainge ndiine shuviro yekuti ndinoda kuzoitawo mwana musikana, but I am thankful that ndakazozvarawo vana vangu vaviri. Apa ndainge ndichinyepera murume kuti ndainge ndichiri musikana ainge asina kana kumbogara akasangana nemurume zvachose pabonde. He found out on our honeymoon. Ndikava ndangotanga kuchema ndikamuudza kuti ndainge ndakabatwa chibharo kusvika pari nhasi. Iye anongofungidzira kuti ndakabatwa chibharo rimwe zuva ndichibva kuchikoro. Ndikava ndati please usazoudza vabereki vangu kusvika pari nhasi. Ndo version yake iyoyo yaainayo, but nhasi ndangouyawo panapa kuti ndinge ndichizongoshare nemisecret yangu iyo yandiinayo, even though ndakatoitawo white wedding, but ndainge ndakatombobvisa pamuviri before ndisati ndazosangana naye murume wangu. Ndaiva neumwewo murume uyo wandainge ndichidanana naye. He was a hustler, uye ndainge ndichitozviziva kutoti ainge aine mudzimai wake, but ndakangozviudzawo kuti zvimwe kuda ainge achindida achidawo barika. But after ndazobatira pamuviri munhu paakatanga kundipa cold shoulder, that was when I found out kuti I was very wrong about the guy. Everything that I thought about him I was just wrong. And iye ainge atova neumwe musikana mutsva waainge ava kufambidzana naye, ainge asisina kana basa neni zvachose. So ndakabva ndati pano ndoita sei. Ndakazama kuibvisa nhumbu iyi painge ichiri diki, but yakaramba kubva. Ndikazoti yava kuma4 months ndokubva ndachizotaura neimwe n'anga. N'anga iyi ndiyo yakazondibatsira ikandipa mishonga. Ndakabva ndachizoti vabereki vangu apo pavainge vaenda kunorara, inini ndikasara zvangu ndichiona TV, ndikabva ndachizotora mishonga yaya kwava kunwa. Ndakarwadziwa ndikanzwa pain, ndainzwa period pain. Ndokubva ndaenda kuspare bedroom kwangu. Ndaenda kuspare bedroom, pain ikoti yondisuka zvikabva zvangonyarara kuti zii. Ndakagara kuda about 2 to 3 hours ndopa ndakatanga kunzwa kuti kwainge kuine chinhu chainge chava kuda kubuda, but mukoma ndakazvipa zvivindi. Ndakabuda panze, kwainge kwaswera musoro wese wezuva kuchinaya. Ndokubva ndatora pikinefoshoro ndokubva ndatanga kuchera ndichichera, because ndakatya kuti ndige ndichizobuda ndiine chacho ichocho chandinenge ndazvara ndichienda kunochirasa kusango, because kwainge kwakaita kuti tiba rimwe zirima apa kuchinaya, but ipapo kwainge kuchingosara-sara. But by the time pandakazopedza kuchera gomba iroro, which was about knee deep, kwainge kwava kunaya zvino mvura yakawanda. Zvakandiitira nyore kuti ndinge ndichidhiginura gomba iroro, because pasi painge pakanyorova. Ndapedza kuchera gomba riya ndakadzokera mumba. Ipapo manje pain yainge yava kundiita sei, yaita kundisuka, asi ndakashingirira kusvika ndapedza kuchera gomba riya. Ndapedza kuita saizvozvo ndikabva ndadzokera muspare bedroom mangu ndikatanga kugomera, but ndainge ndisinganyanyi kuita noise. Lucky enough kwainge kunaya zvino zvekuti kunyangwe pandaigomera hakuna kana aikwanisa kundinzwa nekuda kwenoise yemvura. Ndakazvizvarisa ndiri ndega mukomanashi. Ndokubva ndatora kamwana kaya kandainge ndazvara, kainge kachiri kadiki, but kainge kachitooneka kutoti aka kamunhu aka kari kutoumbika. Ndizive kuti kainge kachiri kapenyu here kana kuti kainge katofira mudumbu. Handina kuda kutarisa
kuti ainge ari mwanai. Ndokubva ndachizotora mapepa angu ndikabva ndakaisa muplastic bag rekutanga ndikasunga kuti shwe. Ndokubva ndatora zvekare rimwe plastic bag ndikabva ndachizobuda panze. Ndainge ndichingofamba hangu, but pain yandainzwa yainge isingaiti. Apa kwainge kuine chinhu chainge chichiri chakaremberera kusika rudzi kwangu uku. Ndakangoenda ndokubva ndangonokanda makarimo mugomba muya ndokubva ndadzokera muspare bedroom mangu. I think nekuda kwepain zvekare nekupindwa nechando ndakangosvika nekungorara mukomanasha. Apa ndainge ndichida kutanga ndacleana. Chandakangoita ndechekuti ndakangozvigeza chete ndikazvipukuta because ropa rainge rakazara everywhere. Then amai vangu vakazomuka makuseniseni vachindinokera, handina kana kuvanzwa. Vakazotiza zvekutokika do vachipopota. Ndakavaudza kuti ndainge ndichinzwa musoro, vakanditi ndivhurire ndipinde. Handina kukwanisa kumuka because of the pain. Ndakazoti time ndopa ndakabva ndachizokinura do ndikati mama ndiri kurwara, ndiri kunzwa musoro. Ndikadzokera mumachira. This was after ndapedza kucleana spare bedroom yangu. Then mama vakauya vakanditarisa, ndikavaudza kuti ndainge ndichinzwa musoro, but ndainge ndichitovanyepera yainge itori pain, rimwezi pain randainzwa. Then vakaenda vakanonditengera madisprin ndikamanwa. Ndakatoita zveoverdose ndikanzwa sekunge senani. Ndicho uchivi chandakaita mukoma. Vabereki vangu havatozvizive kuti ndo zvandakaita izvi, but mwana uyu iye pandakamuzvara I don't think kuti ainge atova nemabhonzo ini, because ndaiti ndakamubata aita kutefenyekera. Hei, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndicho uchivi icho chandakaita, but Mwari vakazondiitirawo nyasha. Ndokubva ndachizoroorwa ndikatochata. Pari zvino nditori nevana vangu vaviri. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years kuberekwa. Handizivi kuti ndingasiyana sei nabanguru vangu, murume wecousin sister yangu. Vandarama zvavo variko kumhiri kwemakungwa uko, but vanhu vanongogara vachingouya kunoku kuZimbabwe. So there was a time apo vakauya kuZimu, then bangukuru vakazongonditaimira ndiri ndega ndiri mukitchen. Vakauya vakabva vatanga kundibata-bata. Pandakada kuramba vakabva vandipa mari. Vakandipa mari yakawanda kwazvo mukoma. Vakabva vanditi tiri kutamba chiramo. Then ndokubva tachizongoenderera mberi. Vakabva vandipfimba vakanditi vainge vasingadi kuti vange vachizoita zvechihure. Vakati hakuna murume anokwanisa kurarama asina girlfriend. Ndokusaka vanhu vekudhara vaita vakadzi vatatu kana kuti vaviri yainge iri nhau iyoyo. Ndokusaka kwainge kusina mazuva acho zvirwere zvepabonde, nekuda kwekuti murume aitogara ari satisfied. Ndakavanzwisisa, but at that time ndainge ndisati ndaroorwa. Ndakazoroorwa even though vakatsamwa vakandipopotera pafoni, but vakazotobatsira murume wangu vakamupa mari, but izvi zvakaitwa in secret. Vakangondipa mari inini vakabva vanditi sezvo wava kuda kuroorwa, ndoda kuti pakuroorwa kwako pange pachizovawo nemari yangu, kuitira kuti mune ramangwana unge uchizviziva kuti neniwo ndakakuroora. So I then spoke with my husband who was my boyfriend then, sezvo he was still struggling. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiine kamari kangu kandainge ndiinako, ndainge ndichida kuti tinge tichibatsirana obva achizondidzosera mari yangu nekufamba kwenguva. Akabva ati it is okay. He thanked me a lot, but asingatozivi kuti yainge iri mari yandainge ndapiwa nabangukuru vangu. Saka nabangukuru takarara tose a day before their wedding, even though vainge vakambochata ikoko kumhiri kwemakungwa, but vainge vakachata pasina veukama, painge pangori nemafriends avo. Saka vakabva vachizoronga zvekare umwe muchato vakazochatira kuZim, but a day before their wedding
ndakarara navo bamukuru, and I still do it during my family gathering. Last time apo patakarara tose, it was last year muna November, apo pakashaikawo one of our family members vakauya kuZim. Titoripo pamariro ipapo takangotexterana paWhatsApp, vakanditi ndinge ndichienda mutoilet. Ndakaenda ndikanovamirira mutoilet, ivo ndokubva vachizonditevera, ndokubva tachizosika bonde mutoilet imomo. Dzimwe nguva ndinombobatwa neshanje because ndinenge ndichingofunga kuti saka izvozvizvi sesi ndivo vari kutonakirwa nemurume, such that iye wangu murume ndinozotogumisidzira ndava kutomunzwira hasha nepamwe pandinenge ndisingafaniri kuti ndinge ndichimuitira hasha. Ndinongonzwa ava kungondibowa whenever I feel like I am missing bamukuru. I know kuti what I am doing, I am destroying my marriage. Chinondirwadza ndechekuti ivo ndakavaudza kuti madi maita plan ndakwanisa kuuya ikoko, but vari kuti not now. Saka ndodawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti pane zvose izvo zvandiri kuita nabamukuru handisi ndiri kushandiswa here? Kune avo vachandibatsira, please ndibetsereiwo. Vachandituka, it is because you do not understand my situation. If you were walking in my shoes, you could understand that I am in love with two people. And to those who wants to judge me, it is okay. You are going to judge me because you do not understand my situation. Kana mukaposta ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimakadi zvenyu, ininiwo ndakamboti ndanetsana nemurume wangu, ndokubva ndachizotora toothbrush yake ndokubva ndazozviwaipa kunzvimbo kwakavanzika ndikaidzosera panzvimbo payo. Iye kusvika pari nhasi haatombozvizivi kuti izvi ndo zvandakaita. This was after I found out kuti he was cheating. That is my secret. Vedare ndo secret iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndo zvandakaitawo izvo when I found out kuti murume wangu was cheating on me. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ininiwo handizivi kuti chipo here kana kutoti, but ndiri munhu anogona kupretenda chaizvo zvekutoti vanhu vazhinji even mulocation mandinogara vanotouya kwandiri vachida kuti ndige ndichivabatsira zvekuti iko zvinozvi kana kutoenda kubasa. Ndava kungoendawo hangu kubasa, kungoendawo, but chokwadi ndichocho chekuti inini basa rangu randava kuita ndere un'anga, but I fake everything. Zvakangotangawo apa mushure mekunge ndaroorwa, saka vamwene vangu vainge vakandivenga. Ndakabva ndachizoudzwawo nevamwe amai guru, mudzimai wabamukuru mukoma wemurume wangu, kuti vamwene vainge vakatoti vainge vachida kutoita plan yekuti vange vachindidzinga pamba pavo, asi vainge vachingondishayira mukana chete. Then one day ndakati ndakarara ndichiti kufunga, ndipo apo pandakabva ndachizowana zano, ndikabva ndati pano ndichatoita sekunge ndasvikirwa nemudzimu wemumusha. Nerimwe zuva vakati vandigadza dare, mukoma ndo pandakatanga kukwina ndichiita sekunge ndainge ndasvikirwa nasekuru nyakubereka vanatezvara vangu. Ndokubva ndatanga kutaura meno, maybe ndakatosvikirwa because vanhu vakatobhilivha zvose izvo zvandaitaura, but zvimwe zvacho dzaingovawo nyaya dzimwe dzandaingonzwawo veukama vachingotaura, ndo dzandaingozoshandisawo ipapo ndichiita sekunge ndini tateguru, but tateguru vainge vasvika pamuroora. Ndakazotoripiwa mukoma, ndikapiwa mombe 3. Vabereki vangu vakatoenda vakanozivisiwa kuti ndo zvainge zvaitika.
mudzimu wainge washaya pakachena pekusvikira, ukabva wasvikira pamuroora, zvikabva zvanzi inenge itori mhosva iyoyo. Vabereki vangu vakabva vachizopiwa paya mombe dziya ende ndo mombe dzakazotoitawo kutoti tinge tichizova nemombe dzakawanda kutozadzawo danga kwedu kumusha kwandinobva. So ndakazviita ipapo ndokubva ndachizongosiyanawo nazvo hangu ndava kunoku manje. Ndopa ndakatanga kuona kuti kunoku n'anga nemaprofita amapastors havasi kumboita mari. Vanhu vari kuita mari muSouth Africa nekubatsira vanhu ing'anga kana kuti maprofita. Hazvitombonetsi, chako chaunongoita kungogadzira gurupu rako. Kana wagadzira gurupu obva watotanga kutodzidzisa vanhu nezvechivanhu uye zvekare kupa vanhu mishonga kuvatumidzira kunyange bute chairo, munhu anotokubhadhara. Saka mishonga mimwe yandainge ndichiziva, because koko vangu ivo vaiitawo izvozvo zveuherbalist but vainge vasiri n'anga. Saka ndainyanya kuziva mishonga yesiki kunyanya kuvanhurume uye zvekare nekuti varume vange vachizova nemisana yakasimba. That was when I started to get a lot of customers. Ndakatoona kutoti kuinga wani zviri kutofaya. Ndipo apo pandakabva ndachizotangawo kungonyepera vanhu vomulocation mandinogara kuti pandiri pagerewo tateguru. And kana ndikatotanga kuacta sekunge munhu asvikirwa, aiwa I am so convincing zvekuti munhu anotondibhadhara zvekudaro, ndo zvava kutotiraramisawo izvozvo kubasa. Handichatoendi, ndava kuita business iro riri reun'anga rine mari. Uye ndinokurudzirawo vamwe avo vanenge vaine midzimu zvechokwadi, at least if you start small, then kana ngoo yakwana yekuzonzi waifana kuti unge uchizotanga kurapa gore rakati, at least zvinozoitika uine kamari. So ndinongokurudzirawo kuti vanozvigona ngavatangewo mawhatsapp groups avo vachibatsirawo vanhu vanogonawo kubatsira pachokwadi nevanenge vachingoitawo zvekunyepa. I think kuti tose tikangoshandidzana tose tinenge tichingoita mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Yeah. Let us try to speak with her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndine best friend yangu but iye zvake ane 22 years. She has always been lucky in love. Apa manje chava kundirwadza ndechekuti ano mumwe murume uyo waari kufambidzana naye. Murume uyo akatosvika pakutoramba mudzimai wake nekuda kwake, and now I am blaming myself because ndainge ndisina tarisiro yekuti iye achazoita senani kana ndazomutora auya kuno kukujoni. Ndindakatomutumidzira mari because paainge ari kuzimu ainge achitambura zvisingaite. Ndakamutumidzira mari ndikati ange achiuya kuno kuti kagara tose ndokubva achizowana basa, akabva achizotanga kugarawo kwake kwava kutanga kufambidzana nemurume uyu. Ndakatofara pandakafind out kuti ainge ari murume wemunhu because ainge achinyanyisa kumupembedza murume wacho iyeye. To my surprise, that was when she told me kuti murume wacho akazotorambana nemudzimai wake and ari kutounganidza mari yekuti anga achienda kunomuroora. Murume uyu anogara kwake, friend yangu anogarawo kwake, anobhadharirwa rent, kutengerwa chikafu. Apa anotumidzira mari yakawanda nekuda kwekuti the guy is very responsible. Apa inini munhu wandinofambidzana naye apatomborina kana zviripo. So ndanga ndafunga hangu kuti ndinge ndichimuendera kun'anga. Already nditori nen'anga iyo ndiri kutaura nayo. N'anga iyi yakati iyo inozvigona, but I don't feel okay pane zvose izvo zvandiri kuda kuita. Ndangoyawo panapa kuti vedare vange vachingondipawo zvivindi zvekuti ndinge ndichizozviita izvozvizvi zvandiri kufunga kuda kuita. Kana mukandibatsira ndingafara chaizvo. Please help me, ndipewo maadvices. N'anga yacho ndagara ndiine mafone numbers ayo inokwanisa kundiitira mhiko dzekuti friend yangu ange achirambwa nemurume iyeye, ende ndikuda kuti vange vachizorambana mushure mekunge vambogara vose, but ndinoda kuti murume wacho ange achizoda inini because I am so ready for marriage. Iye achiri ne22, inini ndava ne27. Handisi kuda kuzopinda mu30 years ndisati ndaroorwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu
ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukomana makadii zvenyu. Pandakatanga kuwirirana nen'anga iyo yakandibatsira yainge yakati ndaifanira kuti ndige ndichizoipa mari hongu takawirirana izvozvo, but mari yacho it was affordable. Vainge vakanditi ndinofanira kuti ndige ndichivapa at least 200 rands each and every month. Ndivo vakandipa mushonga, vakanditi mushonga uyu uno expire each and every month, saka ndinovatumidzira 200 vobva vazorenewa mushonga wekuti murume wangu iye anomboita nguva dzekuti anoshaya simba pabonde. Izvi ndakazviitira kuti asazondihurira nevamwe vanhukadzi sezvamunongoona kuti mazuva ano varume vazhinji vava kungoita izvozvo zvechipfambi. Ini ndakabva ndati no, kwava kutsvaka n'anga iyo yakati inozvigona ndokubva yachizondipa mishonga, ikanditi mishonga iyi inozopota ichida kurinyuwiwa. Ndikabva ndati apatomborina kana problem, saka tainge takawirirana kuti pamwedzi woga ndinofanira kuti ndinge ndichitumidzira 200 rands, but now sekuru ava vava kuti vanoda 800 rands each and every month, in which imari yakawanda. I cannot afford that. Saka ivo vari kuti hapana problem, ndichangokansela mishonga yacho. Kurarama nesubscription kun'anga zvinhu zvinongorwadza each and every month. Ndoita sei? Ndoenderera mberi here kana kuti ndongosiyana nazvo? Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kurarama ndiine subscription kun'anga. Pakaipa. Let us try to speak with her in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.